Indeitwawo Theodora Murombedzi. Ndinorima ndiri kuward 10 Solitude 59 Solitude Farm kwaMhondoro-Ngezi. Tinonyanya kurima zvipfuyo. Tinorima mombe dzebeef, tinorima mombe dzedairy, tinorima mbudzi, tinorima huku. Asi tinorimawo zvakare chibage, tichirimira zvipfuyo zvedu. Tinowanzorima chibage chesilage, chibage chekudyawo pamba vanhu, zvakaita sana beans tinorima. Takatanga project yemombe around 2006 ndopatakatanga mombe dzedu dziri shoma kuti dzichingobereka. Manoziva zvezvo tangowanawo nzvimbo yekurima inoisa mombe dzichingobereka dzichiwanda. Mombe dzedu dzawanda kusvika ma50 something ma60 dzichingowanda. Ndopatakati inga mombe dziri kutoita project kutoita pachingogara mukomana wabasa. Then pakazoita lockdown 2019 taigara kunze nababa vachishandira kunze. Vatauya vataitwa lockdown tiri muno takaibva taita advantage yekuti lockdown yaiti mafamasi anofamba. Vatagadzirwa kufamba samberi vatatanga tichifamba tichiuya up and down. Vatavaka musha wedu iwoyo wakauya through lockdown. Vatati takuda kuita days, tada kuexpanda manje zvekurima izvi. Takatanga nembudzi. Project yembudzi. Vatabva mbudzi vatatanga dairy. Mombe dzedairy dzainetsa kuwana. Saka taingoti zvai tikudzida tichitsvaga. Svika tazodziwana. Ini takatanga nemombe 3 ende mombe dzedairy dzinodhura. Zvekuti pamawana motenga ende dzichinetsa kuwana. Zvinzi kutora kuSouth Africa tichitadza kudzitora kuSouth Africa it was also very expensive netransport. Vatatendera vatatsvaga vatadziwana muno. Tazotsvaga kusvika tasvika panhamba yatinayo iyi. Tazopindawo project yehuku. Wakungotsvaga zvinhu zvinokupa income kuti uwane kurarama nekuwana kudya futi. Because muzamombe nguva iyo taimbotengeswa mombe dzakafa neJanuary disease. Saka kana wane zvipfuyo zvako unoziva kuti ndiri kudya clean food yangu. Ndikada kuti huku, ndikada kuti mbudzi, ndikada kuti mombe, ndikada kuti mukaka. Kudairy tiri kuwana mukaka. Mumwe tiri kukodzeka, mumwe tinotengesa uri fresh. Ende market yedu kazhinji local market yatiri kutengesera mukaka. Then kuhuku maroad run ezvinhu zvaakuita mazai, totengesa mazai, ndinohechesa futi huku, totengesa tunhiyo. Izvo zvitiri kuwana income. Kumbudzi notengesa mbudzi ende demand yembudzi is very high. Ukawana hako market yako vanhu vari kungodai ningirikini zvinhu zviri locally ngoti grown kana kuti kept. Ende mbudzi vanoti iri healthy. Saka ukaenda mumarestaurant anotengesera traditional food vanenge vachitoda mbudzi. Unotozotadza because hauzoda kutengesa mabreed, unenge uchibudisa zvimukono. Saka kana zvapera unenge wakutoshaya kuti wotengesa chii. Saka tine advantage yekuti pane zvese zvatiri kurima tikaita garden iro tine mapfudzi edu. Kana kuHarare motaura mapfudzi uchiendesa unorima kugarden kwako. Nzvimbo ine haina mvura yakawanda. Saka problem yedu kuno ndeyemvura nemapastures ekuti mombe dzifure. Ndo main challenge especially in dry season. Rainy season tinenge chingoti apo nepapo tichiwana hedu huswa, but mu dry season it's a big challenge. Saka toita kutopona nekusupplement. Tinotenga hay tosanganisa tokrasha tosanganisa salt topa mombe dzikumira kana kuisa molasses. Dzedairy I think mukuona masesa arapa. Tinonotenga masesa toyanika topota tichifida dairy. Totenga hay, totenga macotton hulls, totenga cotton cake tichisanganisa kuti dzirambe dzakati simbei. But that's the biggest challenge. Ende tine dhemu ratakacheresa kuti tidiridze mapastures kuti tiwane huswa hwedairy. But challenge yekuti takamboshaya mvura. But mvura takazoiwanira kunoko kumusoro kuno kudhuze kumba. Saka takufanira kutotsa pipe yekuti tinodiridza mvura yedu, tizadze mvura mudhemu tichidiridza mapastures edu madairy cows. Kunobiwa takatombobiirwa mombe about 11 dzichibiwa dzichitengeswa. Asi takakwanisa kurecover dzimwe takawana chinhu dzatourayiwa. Asi mbavha dziriko. Maybe zvino advantage zvekuti tiri mukatikati. But tiri panapa saizvo togona kunzwa kuti kurodhi kwabiwa. Kana mbudzi dzafuma dzakavhurirwa dzisimudanga hamuna dzabiwa. Saka zvizvo makuita manje kudzivirira dambudziko iri. Izvi kudzivirira dambudziko rematanga. Andi mukaona kudairy kune imba dzevakomana vanogara ikoko. Kumbudzi kune imba yevakomana vanogara uko. Kumhiri kune gara vakomana futi vanogara padhuze nematanga. Tovataisa mafloodlights. Vanhu vanoisa mafloodlights kuti pakaitika chinoitikawo vanobuda vachidzinga. Kurudziro yamungapa kune mamwe madzimai nyaya dzebusiness.
parongopemha nokukumbira nokuti tichaita nyaya yekurudzira ndo pakamadzimai ndeyekuti hatidi kumirira ana baba chete, ende kurima ukuka hakutomborwadzi. Bhizinesi rese infact rinotombotinetsei. Kazhinji vanhu vakangotanga kuita vakadonha pasi vanobva varegera. It doesn't mean hatifese machallenges papa. Zuku dzinogona kurwara, dzinogona kufa, kana mbudzi dzinogona kurwara dzoita miscarriage usingazivi kuti chii, but wozonzwa kuti mapasi ahuka mbudzi hadzisi kuguta. Saka munhu anogona kuti haina handichada zviri kundiramba, saka unongoramba wakashingirira. Ende semudzimai hauchamirira kuti ndodawo mari yachaka, ndodawo mari yachaka. And you can also plan as mudzimai kuti ndoda wafunga kuita chakati apa, then wotora zvokutengesa, wotowana watovaka. Kana kuti murume atodzoka waexpanda project, watovaka something uchiburikidza mumaprojects ako uri kuita.